Munoona wakomanaka. Mukaona mukomana womombe achitengesera mukaka kudanga kwaanokama. Mukomana yeye mukamuti basa rapera panoita hondo. Nekuti anoziva kuti aiwa kudanga ndiri kugena uku. Saka ukangoona munhu achirambira pachinzvimbo kureva kuti pane profiti yake yakawandisa iripo. Nekuti chinhu chekusarudzwa nevanhu hachizi chekuti unorambirapo. Chinhu chekuti wakaita zvekusumudzirwa maoko hachizi chekuti unoti ndepangu. Vanhu vaya vakakupinza ndivo vanogara vachimonita kuti uri kugona here zvatakakutuma. Kana waakutadza vanokuudza iwe. Kana uchida kukumbira ruregerero kana kuti uregererwe, unodzoka kuvanhu wovataurira kuti aiwa zvamuri kuda ndinozviziva, chiregai ndigadzirise apa nepapa nepapa. Kwete kutenga vamwe vairi vacho vanenge vari mugurupu kuti nyararidzai vanhu ava vari kutaura ava vari kunditi ndakaipa ava. Kunenge kuri kungotambisa nguva nekuti hapana chawagadzirisa, watodira munyu pachironda. Saka chironda chiya vanotovaviwa maningi. Saka nguva zhinji kudemonstrata kana kuti kuratidzira haisi mhosva yekuti munhu kana achiti vedu we handi muri kuona kuti hatinawo chekurimisa. Saka tiri kuuya ikoko tikuratidzewo chibage chatakakohwa gore rino, tigocha newaya chaiko. Woti musauya kuzondiratidza chibage ichocho. Tiri kuda kuratidza zvakabuda paground kuti onai paground hapana chakabuda. Saka tiri kukumbirawo kuti mutipawo zvikwanisiro zvakakwana. Woti handidi kuzinzwa izvozvo. Asi uri munhu watasarudzwa kuenda kunonouya zvikwanisiro zvacho. Iwe hauchatodi kana nekutiona kana nekunokwerwa padhoo chaipo hauchadi. Paakutonzi anyone passing through prosecuted. Kureva kuti paakutosungisa nokuti wakosha chaizvo kudarika zvatati chemera izvo. Varume, mukaona tichiti tiri kuda kuenda kunodemonstrata, hatizi kunorwa nomunhu, tiri kunotaura zvichemo zvedu. Zvichemo zvedu zvinenge zviri zvekuti aiwa tiitirewo zvakanaka, tiitirewo zvatinodawo zvinoenderana neupenyu hwomunhu. Hatisi kutoda kupfuma isu, aiwa vakatopfuma nekuba variko vakatopfuma. Isu tiri kuda zvekungorarama day to day. Ndikawana kasadza kangu netumafuta twangu neshuga yekumwa tii, zvatopera ndoda chimwe upenyu hwacho hwakaoma. Asi techiti aiwa chindai paupenyu hwekuti tive tiri palevhuru iri nani yekuti ticha anogonawo kutambira mari achiendesa mwana kuchikoro. Ticha anogonawo kutambira mari achikwanisa kudzidzisa vana vedu zvakanaka. Ona iye zvino muzvikoro hapana chiri kurinywa muzvikoro. Iye zvino ukatarisa nyangwe iyo polisi yamuri kudaro iyoyo, chokwadi vana vatambura ava havana kana mari. Iyo mari yaunotoona yavatoita ndeyejamu-jamu haizi mari iyoyo, haizi mari. Havana chinhu. Uye akatosvika muvanhu vari kumwa doro kuti asunge vanhu vari kumwira doro pasingabvumidzwi. Anotosvika kutokumbirawo doro racho nokuti hana mari. Saka atozvibvisa chimiro kare. Nyangwe iwo mauto aunomuona achimisa motokari wotonzwa tsitsi chaizvo kuti zvino aniwa nokupikwa mari yekukwira motokari. Wotozoona kuti handitomununura ndiri tomuyamura aende kubasa. Kubasa kwacho kunova kusiri kubhaka napeni vakomana. Ngatinzwewo urombo. Hatisi kuti tiri kurwisana varume. Tiri kuda kutaura zviri paground. Tiri kuda kutaura zvinofanirwa kuitika. Imimi kana muchienda kupariamendi uku, zivai kuti muri kunomirira vanhu. Kwete kuti muri kuenda kupariamendi kunoda motokari nyowani, kunoda henyu luxury. Isu kuno tiri kutambura. Imi moda luxury muri ikoko muchitodhimanda dzimwe mota dzechipiri, dzimwe chichichi. Tinenge tichizviona vakomana, asi tichiona kuti takatosarudza magora kupinza muchirugwi, magora huku dzedzo dzinopera. Hapana chatakaita. Saka tiri kuti pakuendwa kwa31 Machi haisi mhosva, uye zvekunzi hanzi zvazodai haisi mhosva ba. Zvitori neconstitution zvekuti munhu kana achida kuratidzira ngaaende anoratidzira peacefully pasina chinorehwa kana chinopwanywa. Munhu ofamba achikomburena akasumudza zvimapepa mudenga, aiwa tiri kudawo kuti mugadzirewo marodhi ekwedu, tiri kudawo kuti murege corruption, tiri kudawo kuti musiye tribalism.
kutaura chete kune kuchiitwa. Imimiwo kana muchinzwa aiwa nyamukaverenga chipepa chacho inzwai kuti aiwa zvataurwa izvi zviri nani izvi mogadzirisa kanai. Zvine mugadzirisa kwenyu ndekutoti munhu ari kuda kutoenda kunokuudzai zviri kunetsa kumusha uko moti torova nemboma. Saka munozodzinzwira kupi nekuti ma-MP edu acho akaora akafa haakwanisi kutaura zvatinenge tavaudza kuno kuti munoudzwa uko. Anenge achinyengerera kuti ndozobiswa ndikasiyawo kaupfumi kangu kaatogovha mukuita kwake. Saka 31 Machi kungoenda tese tinotaurira vari kokoko kuti zvinhu zvashata varume gadzirisai. Ndonyaya tiri kuendera, hakusi kunorwiwa uko. Tiri kuda kunotaurira vanhu kuti gadzirisai zvinhu. Ndo zvatiri kuendera, hapana kana rumbotukana nemunhu kana ari kuti chichi. Isu tiri kuda kuti vagadzirise zvinhu.